TV atibatike zvechopu hazvina kumira mushe kuItaly hama dzadiwa kuri kunzi kwakamhanywa zvisingaiti. So nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo panapa yandiri kutambira update ne1 gig wangu inini semunhu asina hana, munhu anoremera. Ndiri kuudzwa kuti hanzi in 15 minutes the Pope had enough of Mnangagwa and he was diplomatically told him to leave because the Pope had other businesses of the day to deal with. Imagine kuti travela kubva kuZimbabwe wosvika ungonosangana nemunhu 15 minutes obva udzwa pachikuru kuti tanga tichikumbirwa kuti muchibuda ndine zvimwe zvakawanda zvekuita. Mamwe mapresident ari kupinda imomoto square kana 2-3 hours vachikurukura vachita sei. Pari kunzi mumwe munhu murume mukuru ari kunzi akanorinda 15 minutes anga kutodzingwa pakamhanywa zvisingaiti. Right, vanhu veZANU-PF nevamwe vanhu vazvigananda uya mudefend mukuru wenyuka pane ruma iri kutendererei mundiudze kuti muri kuionawo sei, because isusu kunoku tiri kufara chaizvo. Ukaona zvinhu zvakadai so zvichinzi zvaakuda kuitika kana kuti zvaakutanga kuitika soka unotanga kunyatsofila kuti ngazvirambe zvakadaro. Tiri kufara happy yacho can't hide kuti pakamhanyiswa munhu, because a lot of people were saying alright, even vari kuZimbabwe ndambosangana nomwe munhu achitobvunza kuti zvoniko why vanhu vakaita sana Sibanda vasiri kuita plan yekumhanyisana nemunhu uyu. Vari kuona here vana veZimbabwe vari kushungurudzwa, vari kuona here vana veZimbabwe vari kutambura urombe chinchiri, why Sibanda asiri kusumuka kuita plan kana kuti action iyaya yakaitwa naVP Chiwenga. And I was like mafanis, it doesn't make sense. Ini ndofarira kutaura chokwadi chacho chisizo zvachiri pasina kutendererana, because Sibanda uya ka Valerio asingori general chete asi ibrother yaMnangagwa, iyanga brother yaMnangagwa. Pachirungu vanodedzana vachiti ma-cousins, ndo chaizvo kama uri pavari. Saka hapana pekuti iye angazodzinga cousin yake ipapo oita kuti mumwe munhu auye achizotonga haazivi kuti mangwana chichinozoitika. Saka kureva kuti people like Sibanda vanhu vekuti vane matable manners, vari kudya vakanyarara, ndo zviri kuitika papa. Havasi vanhu vekuti vari kuda kuti hapana chekucomplaina chacho, atofara kuti ndiri on top general Ziwombe achitorera malife yake achitoita yaari kutoita ipapo pasina kana chinhu chiri kumunetsa. Saka zvokuti sevana veZimbabwe mutarisire kuti munhu akaita saye asumuke achizonzi ari nechachazobuda achiita idzodzo nyaya idzo musadziteerere. Garai manyatsoziva kama ihwohwo sezvazviri, because muchaona kuti even kubva kumashure vanenge vakabvira kare vachisapotana kuti uyu azosvika the extent ekuzonzi apa ugeneral nyatsa yekuweka metsidzi zvakanaka kwakabviwa. Tarisai mamwe mageneral ekuti anga ari munzira, mangani mageneral mamwe akafa kuti nzira yemunhu iyeye izonzi yavhurika. Zvinhu zvokuti hamuzvinzwisise kuti chii chainyazoitika. Handiti kubva pamazuva aya painzi pachizodii mamwe mageneral anga ari mumasaidi chinchapa izvozvi manyanyatsosara anyatsochibata kuti dzvi ega iye nablazi vake. Saka chinhu chemhuri chakabatwa left right center. Imagine kuti kufinance chaiko Mutuli ndewavo, but pakabhaiswa mwana wacho kanzi chita vice. Kwakasiyana madepartment hobho akabatwa security chacho yake pane mwana wake ipapo futi pasecurity pamotagate pane pachitonzwa kwamwana vari kubhadharwa mari yakanaka, mwana wacho anenge achitopuhwa mari inotenga aripo pasecurity ipapo. Ndakatombobvunza madhezi ekutanga taitomboshamisa kuti kowatravelona nemwana wacho China, pakazotanga iwo mwana wacho ndiye anotaura chiChina anenge ari ipapo. Saka every opportunity pakapfekedzerwa hama. Saka tikatozonzwa kuti vazoenda uko vakazobudiswa vachimhanya zve15 minutes wo vakabviswa chiremerera ikoko. It's something chekuti chinocelebratika, chinokwanisa kufadza. Handiti mukuzviona. Saka ini ndisongana ngoti rekedza ndingomhanya panapa ne1 gig wangu uko ndikati ini ndiri 1 gig ndoremerwa kazvi nyaya dzakadai ndo zvandinoda. So but muri Zimbabwe iko zvine zvandisoda nyapedza nguva, because ndine zvakawanda zviri mberi zviri loading zvandiri kuda kuti tizivisane panapa. But ndisandadaro ndoda kungozivisa maZimbabweans ese kuti kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana study permit, zvinhu izvozvo zvinoitwa nomunhu anonzi Owen weEducation Research, ikambani hombe inotopedza masports zvokutodaro. Saka musaswera muchinetsekana, usaswera uchiudzwa nyaya dzimwe dzisina basa, usaswera uchiteedzera vamwe vanhu vasiri reliable, vamwe vanhu vasiri registered. Education Research itori company iri registered inotokwanisa kuti itoitira vanhu zvinhu izvozvo zvekuregistera vanhu makambani. Saka pese paunonzi wavhurirwa company iwe unobva wawana FNB business account zviri legal, zviri pamutemo, zvinobvumidzwa. Muri kunzwisisa? Saka zvinhu izvozvo zvinoitwa naOwen. Ndinoona vanhu vazhinji vachitreya kubvunza saka zvino zvonyenzofamba sei, munozoita sei? Aiwa, ndo mashandiro aOwen kuti iye anokuvhurira ipackage yakavhurwa. Ndamboona vamwe vachida kutreya kubvunza mamwe questions ari unnecessary, but I think iyo ndatogara ndaipindura. Saka garai mabata Owen, regedzai ndikunzwisei
zviri kutaurika panapa. Mastreets akatsamwa. Pari kupisa. Ndoda kukomenda Manheru makadii. Ndoda kukomenda pane murume ari kutaura kuti kunyarara kwavachamisa kunodambura. Isisi tiri kuti kunyarara kwachamisa kwakanaka. Asi kana pasina munhu anokuona kuti kunyarara kwachamisa kwakanaka handiti. Munhu iye anotori nedambudziko rakakura. Unoziva kuti chakaita kuti ZANU-PF idzoke kupower inyaya yereaction yeopposition. Pano mumwe munhu anouya oti vanhu unoona chakaitika opposition kwakatengwa vanhu vakawandisa. Ende kana uchida kuona kuti vanhu vakatengwa vakawandisa nditi tarisa uone machinjiro anoita politics panopera maelection ndopaunonzwisisa kuti vanhu vakatengwa. So ishina chamisa nditi kuno mumwe munhu anoti chamisa haasi kuita zvakanaka. Chaunoda chaicho chaicho kuna chamisa ndechipi? Ukaona munhu anoti chamisa haasi kuita zvinhu chaizvo chaizvo, munhu iye ari kutumwa neZANU, because ZANU-PF inorarama nereaction yeopposition. Chiri kuita kuti ZANU-PF inge isiri kuparara kuve nemasquabbles akawanda kuZANU-PF handiti hakusisina action yakanyanya kuopposition. Ukatarira uchaona kuti Tsvangirai was a man. Tinambodzoka kumashure. Tsvangirai was a man. Tsvangirai ari murume akaurawa naTendai Biti, akaurawa naWestman Nyuwe. Vanhu vakamuti Tsvangirai akapusa ngaabatane opposite, akadzokerana futi. Tsvangirai aenda vanaTendai Biti naWestman Nyuwe vakauyazve vachiti vakuvaka MDC. Vakapinza futi vakaiuraya futi MDC yacho. Zvichireva izvo kuti their action was not a good action. Ndo chimwe chinhu chanofanira kunzwisisa ichocho. So action yevanhu vanoti chamisa wakanyarara vanoda kuti chamisa aitei. Kunyarara kwachamise kunouraya ZANU-PF, nokuti ZANU-PF will never get a solution. Kunyarara kwachamisa kunoita kuti vanhu veZimbabwe vave ne-one purpose of changing the economy yeZimbabwe. Hamugoni kuchinja economy yeZimbabwe kana muchitaurisa, because ZANU-PF inoita counter attack yezvinhu zvamene muchida kuita. So ukanzwa munhu anopa advice kuna chamisa kuti chamisa ngaabudise pfungwa yake, iwewe pfungwa yaunoda kuna chamisa ndeipi inodarika yazvaari kuita izvozvo? So munhu wese anoti chamisa ngaachinje mind, ngaaudze vanhu kuti vanoda kuita chii, ngaagare akadaro, ZANU-PF ngaitonge. Advice iripo ndeyekuti let the system collapse. Iparare vasina munhu anovabetsera. Then the people with the system should be doing the system outside, a quiet system. So ini ndoda ngozama kuanza munhu anoti chamisa akanyarara haasi kuita chinhu. Chamisa is doing well, doing very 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 well. Zvokuti kana ukanzwa munhu anoti chamisa haasi kuita chinhu, kunyarara kwake kwakaoma, anoruza masupporters ari kuruziwa nachamisa ndeZANU-PF. Wose ukangonzwa munhu anoti chamisa ari kuruza support, munhu uye ndeweZANU-PF. Chamisa dai aita zvakati anoitire izvozvo iwo uchiziva kuti maelection ari kumberi. Let ZANU-PF do my-election. Kana ichita my-election, kana nyika ichivakwa nokuti ZANU-PF iri papower, ngaivake nyika. So issue iripo haisi yokuti chamisa ngaaise action. Issue iripo ndeyekuti zvii zvinoita kuti ZANU-PF irambe iri papower. Inyaya yeopposition, yevanhu vanenge vachiuya vachiti all action inochemerwa navanhu haivaki nyika, i-action inouraya nyika. So being quiet and allow ZANU-PF to be alone kwakanaka ikoko, vachanyandurana kusvika vanaka. Chamisa must always keep the opposition in quiet without giving advice kune ZANU-PF kuti what is supposed to be done. So don't worry about that. Ukangonzwa munhu anoti chamisa dai ataura, munhu iye atumwa neZANU.
ndosaka ndichiona vanhu vese vari kuopposition vachiita mabhindauko kuti vese vakaziva kuti politics dzedumbu dzinoti idzo ukapisirwa imba zvinhu zvikakushatira iwewe unenge uchipromoteka papolitics. So politics dzaChamisa dziri 100% correct. Kana iwe ukaona kuti Chamisa zvaari kuita hazvi ibva, sei iwe uchipa Chamisa problem yaunoziva kuti haisi kukiretwa naChamisa. It means that Chamisa has got impact. Ane impact inohlisa.